Sakana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Chireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete. Kana murume wada vaviri zvinoitika, asi ufanira kuti nzwisisa. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro, zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri pano zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti kutorwa kutumira zvikonzi totarisa panhu pacho kene. Gondo rikashaya patiyo rinotora chi? Marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni. Kumzai. Pamusoro ichangamiri. Ini uyu murume wangu tine 12 years tichigara tese. Pa 12 years ingati makore atakagara tichiwirirana i5 years. Takamborambana kwegore nehafu tikadzokerana. Nopuka pasati pauya barika ndakashanda zvinhu nemurume. Atora mukadzi wake wechi2 akauya akandipa mombe akandibatira kuti gamuchira kuti madzimai ndozviripo ndikazvitambira. Nyaya huru kuparadza zvinhu zvepamba. Nofunga atora mukadzi wake akasvika pane mombe dzangu 12 dzandakashanda nayo. Mota dzangu 2. Zvinhu zvese izvo zvaapedza kutengesa. Hapana kana chiripo. Sofa pane mombe 1 neimwewo yakangotoro yekutetereka. Pamba pane 3 hectares dzefocha. Kuri kudonha kumunda kwangu, uyu kwako yanenge achitora achifamba. Rudo charo sekuti aenzanise kana kuti aparticipate semurume ane barika. Nofunga kungoti foni yangu yadzima. Denda kutaridze kana kuti pamusha wandinogara kuti pa 12 years epamba pa develop. Uyu anotora mombe achitengesa kuti ataura kuti madzimai mari yandatengesa mombe hungu nyangwe ndikasaibata ikuenda apa nepapa uyu akwanisa. Antoro kuti wewe una chako pano. Iwo kutotite zvinhu zvitakashandisa mombe dzababa vangu. Saka iwo hauna roho yekuti unondiudza zvekuita. Mwana uyo. Nofunga tagara akazotora mangu madzimai echi3 anova anogara ukaranda uko. Madzimai akauya mumusha akasvika pamba pangu ndechekuti uya ashande kuti aende kumukadzi anotora mbudzi kana mombo oenda otengesa. Kundifonera chaiko mutemo wako wakazvipa kuti andioneke kana kuti madzimai ini ndichamboenda kunoona mumwe mudzimai uko. Izvo zvaite ane mutemo wokuti anotobloka nhamba. Vanoziva. Kana chiri chirimo anogara ikoko 3 months.
paanouya pacho nichikoita dhore kurova zvine hasha zvezvi opinda bhande rakanenge akasunga obva tonditi nendakaranika mwana kangu kadiki ototi swedera ukweyo ndoda kurara kusena otobuda weenda ndodambudziko iroro zvadaro paakauya pamusuno ndakati koimi zvamuri kuita muri kuzviitirei imini makandipa stendi mukati zvamuri kurima megani shandai mukaenda neni kukanzu mukatora mari yangu 200 ndikapainzi kuda kwashemchenje ndikatenga plan ndikachebvisa $30 ndikacheresa gomba retoilet ndikatenga zvidhina inini zve150 chida kuisa boysky because plan yestendi yange re14 rooms panguva inasina mari yekuti ndosimudza ava ndofunga ndakavabvunza ava vakati aiwa ini ndane mudzimai wangu mumwe wechi3 imimi chingotora iwo karendi kamunotora kubata hapasi penyu stendi ndeyangu saka inini nekugara ndichishungurudzwa ndiri seni zvangu ishe ndikuti tinogara takarambana pamakore ndodze pa5 years ndo dzatakagara tese ndafunga hangu kuti ndizvichendero nekuti izvezvi vauya vakatota hembe dzavo nevakati ndipe gumbezi iwo uri mwana mudiki ndada kuti ndikusunungure vanoziva ava nofunga vane masvondo 3 hembe dzine gumbezi vakatora vakatakura vakaenda izvezvi vari kuti vari kugara kumba kwababa vavo Mapedza. Ndapedza. Right, pamusoro chano. Ava madzimai angu. Zvino zvakutaura kunyeba. Asi dakutaura pane nyaya. Madzimai vakatora protection order 2017. Vachiti murume anodzingashi pamwe. Ndatenda kukoti. Ndagara 5 years pasina kana nyaya dzakaimboita but ini kuti izvo kuti 5 years dzaita dzapera. Ndakaona vadzokera futi kushamba. Vangu vada kunotora episode. Ndinzwe ndandisipo futi ndaenda kumadzimai ndadzoka kuti kusungwa ukuenda kukoti mai mati ndasvika kwegwegwe ndofunga hamene kuti matsananguro wakaita kwemimba 5 years dzamagara dzisezi hamuna kuyozoripota kuti muri kushupwa sei saka zvikureva kuti munhu ndinokunetsa chi munhu zvikadzi aiwa hazvinetsi iwo ndada kukwirira dare muna December kwachifu ndikurambe ndikati ko nyaya ndee nyaya iri pana madzimai avo kubva 2017 hashande tese vamwe vakadzi avo ndovandoshandawo navo saka ndenda kuti pandoshandawo zvinhu zvandenda shanda ivo bva ndavapawo zvandingavapawo kuti izvo ndo zvenyu vandavashandawo navo bva ndavagwerawo kuti zvisarambe zvikudza kutaura zvanga vachitaura vakadzi vako nozvakutora pakauya mawitness zvinotaurwa saizvozvo ndizvozvo une mawitness ini mawitness kuti ndakavapa stand ndati une mawitness ekuti unovachengeta naiwo une mawitness woyako ndinawo uyai musi wa 19 May ndakaita first case iyo yes yakadai tange ukwepa Tutanga yeni musi wa 19 une nguva yakareba sei vanhu vanokubvunza une nguva yakareba sei uyo asingapinde nemugumbezi 2 years dzakwana 2 years dzakwana urikuita kuunama here chinopa kuti ndidaro ishe bonde rinotangira mubrain ngatitiise kuti izvozvo ari kutengesa zvinhu handiti inini handudzi anoronga nevamwe vakadzi vake tu tichataura ziwacho uyana mawitness yako uyana mawitness yako unotangira mubrain ndadzidzisa handikudzivise muzukuru sorry chakamira ndiri zvandati nasisakari apa asi tambowabvira nyaya dzisezi kuti ndizve zvandiri kuda kumurume sisi vakahandivazive ndikutaura newe muri tuku sisi vake vanovo musi mawitness yenyu wanaisitora kuti nyaya yenyu inofanirwa sei mune vana vangani mese Vana 2 chine vamwe 10 vari kumashure kwako kugare futi tinovagadzira musi wa 19 zvinopera ndosaka musi wa 19 uya musi wa 19 mawitness anyepa kuda kumusunga